Kare kare kwa Ivane muti muombe, wa ibata niza denga, ne nika. Mwari nevanu, va ikwira muti uoyo, kubva panika kwenda kunyerezi, uye kubva kunyerezi kushika panika. In the Nyamatsatsi Festival, we will be reconnecting the stars and the earth in a celebration of the spirit of humanity. You are welcome.